Macomrades, munofanira kunzwisa chimwe chinhu. ED akonfrandwa naGeneral Chiwenga. ED nepressure anoramba achihwanda achiti 2028 maelections ariko. This is why ari kutuma vanhu varakasha vanana Jones Musara, vanana Garwe, vanana Muswere, vanana Wicknell, machairpersons vanana Mukodzo vaya kuti pusha chinhu che2030. Why? Because ED ane policy yekuti the voice of the people is the voice of God. As if kunge iye asiri kuda vanhu ndo vari kuda kuti asvike 2030. As if General Chiwenga vari one nana Traore naMdarageza and just a few people tisitega isusu tisiri kuda kuti ED aende 2030. Handi muri kuona. Munhu wese kuZimbabwe hapana kana one ari kuda 2030. This is the honest truth. Hapana chinhu chinonzi chinogona kuitwa nemunhu one chisingagoni kuitwa nomwe munhu. Nyika haina kudaro. And you see. So iye ari kunyepera kunge munhu ari principled, ari very constitutional, obva anyepera kutaura language ya2028. I am telling you this. Hatisi kuzopusa takura because we know for a fact 2027 hatimbofi takamusvika General Chiwenga vari vapenyu, ED ari president. We've lost more than enough generals and we know next target is General Chiwenga. We know the Mnangagwa Kabao nezvigananda zvake vanoziva kuti tikangotobora pana General Chiwenga chete vakanzi nhasi hakusina chinhu chinenge chatodhakwa, because vanhu varume vazhinji vakupfeka madhirezi, varume vashoma vanokwanisa kuita speak out. Munhu anonyepera ushinga nhasi mangwana anenge atochinja. So isusu we are saying General Chiwenga has to stand up and know kuti kutovaraidzwa, kutoredzwa, vanogurwa musoro chete nevanhu ava. Izvi ndo zvavanenge vari kuprova kuita, because ED knows kuti vanhu vese izvi nezvakaitika, vanhu vese vakuziva kuti the man in charge is General Chiwenga. And therefore he wants to come up with something chinoita kuti ahumiliate General Chiwenga, adzore mapoints kuti aprove futi kuna vanhu kuti inini ndiri in charge, yet we all know he's not in charge. So this is a message calling for everyone to unite and stand behind General Chiwenga. Right now, the only hope of the nation of Zimbabwe is General Chiwenga. Ngatimire inavo, let's continue to pray for him. Munu make sure my status message ngaingova General Chiwenga Chibaba, General Chiwenga save us. There is unity in numbers. Hapana panombofa pakanzi Zimbabwe yese yasungwa yaiswa mujeri because vanhu vari kungoda hava Chiwenga. The problem only comes when just a few individuals speak out. But munhu wese, be it you're a minister, be it you're an opposition member, be it you're a central committee provincial member, musero munhu wese, whether Jehovah's Witness, everyone, it's time we speak with one voice. It's time to rally behind General Chiwenga, because chino pachari patoshata. Makaunzwa nhau dzemota dzakatengwa naTagwire towards state capture. Makanzwa onzi vanhu vari kubhukirwa mahotera vachipiwa mari kuti vapushidzire kuti Tagwire apinde mumastructures eparty negovernment. General Chiwenga vakamisa vakati Tagwire haasi kupinda mucentral committee, so next option yaMnangagwa is to appoint him as a minister panoitwa cabinet reshuffle. Akamudaro akangoti donzei mbichana ari a minister, he is going to appoint him into the Politburo. So time hatina. That is why makaona headline yaMdarageza yakati it's happening. We need to stand as one. Otherwise, there won't be anything to say about Zimbabwe. State capture is real. Zigananda, they are busy strategizing day in, day out. And it's up to us as Zimbabweans to allow them. Kuti vachaenderera mberi here, or we are going to stop them. And in this case, the best sane, sober, and proper thing to do at this point is to stop them from state capture. Because tikavamisa ku state capture ndo zvichaita kuti munhu wese akwanise kuwana ma-equal opportunities ekuti ugone kuzvishandira, ugone kuwana mabasa, nyika igone kuindustrialize. Because you must know this, kuti zvese zviri kuitwa naTagwirei ane paari kuda kuzodzora mari yake.
And mind you, because of state capture, this guy is into agriculture. Makaona land tenure yaka capture. This guy is also into mining. Zvamunoziva mese. This guy is also into construction, fossil construction mese munoiziva. This guy is also into fuel. Sakunda munoiziva. The next thing that they want to do is they want to open a telecommunications company. Vobva vanotsimbirira Econet, votsimbirira Net1, Tel1, votsimbirira Telecel. Every sector kuami chaiko ndofunga makanzwa vakuita futi uroi vane zvavo kutanga kusupply ikoko. So pari kuda kuti timire tishinge timise vanhu ava so that General Chiwenga vanowana simba voita skillful munhu wese orarama zvakanaka. Thank you.